hazviperi mushe nawo iri kubuda panguva ine zvinzi Wicknochivayo panguva ino anotya kuarestiwa naVP Costa Nochwenga anokuda kwenhau dzecorruption sezvamunoziva nhau dzamunoziva kuti dzangobuda zvinhu madhosiya ende munozviona kuti izvi mutungamiri wenyika paanobuda munyika achiita kune dzimwe nyika Wicknochivayo anotobuda wanzanapera mashoko ari kuva achiexposwa panapa nana Machara Charos vachiti vana Wicknochivayo panguva ine vakungopretenda as if vanenge varimo munyika but panguva ino especially mutungamiri wenyika paanga ari kukinya Wicknochivayo also was away akazodzoka earlier oita as if akagara arimo munyika ndokuva subscribe like out on the bell icon. Machara Charos amudanyira achiti signal look from General Chwenga when everyone else is smiling at the first secretary of ZANU-PF, Wicknochivayo. Wickno arrived back earlier than his father and went straight to the airport to receive him and make it appear as if he has been in the country. Thomas Kwaroya panapa achiexposa naMachara Charos achiti aiwa Wicknochivayo panguva ino akuita zvakati ngwarei anopretenda as if anga ari munyika okasira kudzoka ongosvika akananga kuairport onouya achinogamuchira mutungamiri wenyika zvitiko zvinyazi kuonekwa panguva ino Wicknochivayo haatomboshandi kana mugovernment and is not kana a minister or a civil servant but panguva ino anoonekwa kunzi anenge achinoinvolvewa mahigh delegates pamadeputy presidents pamwe chete macabinet ministers emutungamiri wenyika vanenge vachiuya vachimugamuchira kana kumba farewell akuenda kune dzimwe nyika. Tudze mafunguro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi? Kunyako section medu zafunguro enyu. So subscribe or like achita on the bell icon.